kuti sepanyaya vana ezvinovana kubva zvavakatura mwana wangu makakwanisa 13 akakwanisa 11 years musi wa 13 oto ndakakumbira kutaura nemwana kuti ndimuti happy birthday asi baba vacho akakwanisa kundipindura kuti vatengere foni saka ndotaura navo sei vana vangu vari kune vamwe mai ini ndinombza kutaura chidzwai amai asi muri mudare mamuru handiti mudare mamuru matiri kutaura kuti kana murume uyu achiti mamukwanise kutaura nevana venyu then tonyora tsamba patinonyora tsamba modzoserwa vana venyu ndandosere vana vangu auya mudare ramamungezi akamangarira Jacob Murombo pamusoro pemaroro angu nekutora kwakaita vana zvisina kuwirirana chataura chokwadi changu chese kutaura makuhwa ndosungwa nemhosva Mwari vandinzwe ndimi gondinzwa ukaidhoro zvitembo Indozi Tembo. Auya mudare ramamungezi. Ndakamhangarira Jacob Murombo. Pamusoro pemaroro nekutora vana zvisina kuwirirana. Chataura chokwadi changu chese. Ndikataura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Nendimi gondinzwa. Tore mupi anonzi Jacob Murombo. Mishina esikolo endako. Indira Jacob Murombo. Auya mudare ramamungezi. Ndiraira zvekumangarirwa nevachembo. Ndataura chokwadi changu chese. Kutaura makuhwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Ndimi gondinzwa. Nicholas ndiye Jacob wamakamhangarira here? Chokwadi kwavo. Ndirai dare yaiti. Wasungwa dare. Anonzi Jacob Murombo akaroora mwana wangu anonzi Dorothy Tembo. Ndofati mukugarisana kwavaitana kuti mwana akaroora hanzvadzi yangu ani mwana wangu dzine akazokumbira vana achita sevari kuenda kuholiday. Vaenda kuholiday kuti takuzotanga kuti zvikoro zvakuvhurwa kuvana zvekufamba sei. Iye mukwasha wangu akabva anotora matransfer letter evana sekusingazvizivi. Ndikabva ndamufonera kuti akuna izvi zvazvipi zvamakuchiita izvi. Zvikanzi pamuri mese mimi ini ndindakamufonera. Zvikanzi pamuri mese mimi hapana ndakaita naye mwana pamuri pa. Achiudzana netezvana akati kwa iwe uko kana wakupindwa chidaro chesiriwa kuti unoda kutiradza saka unoita kuti chiona chipi. Zvikanzi itai zvamafungo. Sandozi zvaipa shumudzo kuti ini handina simba kuti ndive ndichimurwisa vanhu vasimba asi mwana wakaita naye vana vacho mwana wangu ndozvinhu zvakandibata izvo zvikaita sitsana pano. Vakanga varambani nokuti hapana chishona chauritaura chingati akazotora vanhu pakanga parambanwa here. Chokwadi chekuti ndizive vakarambana handina chandinoziva. Ndizive kuti vakarambana vaimupana navanhu. Kuti nditi vakarambana kuti vachiri vese ndasingazivi asi mune umwe papa vari vese. Uyu akaroora, uyu akaroora. Chitaurira mai zvakafamba sei? Inini nemurume wangu taigara tese. Tichigara tese hapana chaakabvisa kungu. Kwakangobviswa kuti agarai kungu chete. Kuwasha isikana namusha. Akaita vana vangani nemi? 3. Vakamira sei? Vasikana 2 nemukomana 1.
kana tuka vana pavakatorwa vaigara mumba kwavo. inini vana havaigara namama ndakavasiyira mai vangu ndovandakasiyira mai vakabereka mwana ndo vanosarudza kwekuisa mwana wavo. nomutemo zvaunutaura hazvisi zvokuti inini mutemo ndozvaunutaura. vane makore mangani? umwe wacho ane 7 years mudiki, umwe wacho mukomana ane 11 izvezvi akwanisa 11, umwe wacho akapfuura. Akadini? Akapfuura akashayika. Akashayika anga ari makore mangani? Uyu ndakangomupona ane 7 months akapfuura. Akashayika anga ari chii? Scan. Pamukuru titaurei zvakamira sei? Makanga makaroora here mumusha nekuti munhu ukabereka nemwana wemunhu unobvisa $50 kuti usikapo ndiri kuhura mwana wemuberekesa vana hauna chawabvisa, wozoti vana manje wavakura woti ndawastora vana vangu. Makanga makaitei mumusha pavaterwa? Muteererese mashoko ataurwa naTezvara kuti makazotimuudza kuti kona iwe ndiwa ndakabereka naye vana. Makataurika here? Sorry, Mom. Taura izvi. Sorry, Dad. Ichokwadi ndini murume wadhokodheya Zitembo. Ndakagara naye kubva mugore ra2014 kusvika 2022. Zvakadaro mari yakabvisiwa kuenda ikoko inokwana kuita $100 chete yakaenda nemunyaya. Kubva ipapo hatina chimwe chatakazobvisa kuenda kubva ikoko nezviponzi. Takanga tisingagari muno nemudzimai tose, taigara kuSouth. Tichigara kuSouth taipota tichidzoka. Pandakatora Dr. Zitembo ndakauya ndabva kuSouth ndobva ndaona tezvara vangu vanove Nicholas Zitembo namai, ndikavakumbira kuti ndandichikumbirawo nditore mudzimai ndiende naye kwandiri kugara kwandiri kushanda kuSouth Africa. Vakanditendera, ndobva ndatora mukadzi ndikaenda naye. Zvadaro ndakadzoka kuno 2016 basa rambopera, ndokudzoka ndokuzogara muno muziya muZimbabwe nemudzimai. Ndagara muno muZimbabwe nemudzimai. Kugara kwakaita kwese nemudzimai aindiudza kuti ana baba vapenyu varipo nehazvanzi yake kwaanga achigara namai. Saka zvakadaro ndakazonge ndazivana nababa vemudzimai, vakasvika kumba kwandaigara ndikavaona. Isuwo ndokuzoshanya tichienda kwababa ikoko. Zvadaro vabereki vangu vakazokumbira listi reroro kubva kumhuri yekwaTembo. Vakumbira listi yeroro kubva kumhuri yekwaTembo ndobva rauya. Pakauya listi iroro ndobva taritarisa tiri pamwe chete ini nomudzimai. Mudzimai akati listi iri manyorerwa araikwa. Neniwo ndikariona ndikati asi rakanga rakanyorwa pekupedzisira. Vakati kana vakatuma munyaya vakati kana pane zvinenge zvakuremerai musatya, tinouya totaurirana pamafiga akanyorwa. Saka nekuda kwokuonesana kwatakazoita nemudzimai, mudzimai akati zvinezvi sei listi rangu inini randiri kunyorerwa rakakura kudarika reumwe munun'una wangu wakaroorwa. Taitaurirana nemudzimai mumba medu. Ngatisimukei tinoona baba, kurova baba vake vekumubereka. Ndobva tasumuka ndikaenda kuSanyati nemota, takaenda nomunun'una wangu arimo muno. Tikaenda kunoona Tezvara. Tikaudzwa mashoko ekuti listi riri zvarakaitiwa hazvisiri izvo zvandakawirirana nomukomana. Zvisinei ndichafonera mukomana kana kuti ndichagara naye pasi tigonyora rimwe listi rakanaka, kana tapedza tichakuudzai. So kubva ipapo hatinazve chimwe
chatakazowana chakanyogwa, chinyogwa chairatidza kuti ndinofanirwa kunge ndichiroora. Ndakatanga kunetsana nemudzimai asinganditeereri. Ndadzoka kuno kuZimbabwe ndichiti ndikaenda kubasa ndinowana mukadzi abva adzokera kumusha kunove kwaamai. Ndikaenda kubasa ndikambomubvunza kuti nemhaka yei. Ndakambomutevera kwekutanga ndikaona ari ikoko akuita basa rekubika sadza kumakorokoza. Ndikasvika ikoko ndikada kumutora ndino muzukuru wangu. Akanditaurira mashoko ekuti ikoko handidzoki ndichauya ndotora zvinhu zvangu. Ndaida kuona kuti ndinozvara here. Nekuti akanga ave nomwana mumwe chete. Kumashure kwaakanga ambobva kwanga kuine murume wanga asiyana naye anga asina kuita mwana naye. Saka ndobva andopindura mashoko ekuti ikoko handichadzoki. Ndaida kuona kuti ndinozvara here. Ndobva ndasumuka nomuzukuru ndobva ndadzoka. Akagara ikoko ndofunga mwedzi inokwana kuita 5. Ndobva azodzoka mumusha ndobva ndamutangira. Ndadzokazve ndapodzokera naye ndikamutora tikadzokera kuSouth Africa adzoka mumusha. Takazodzokazve takubva kuSouth Africa tichigara ndichishanda kuno mukadomo. Ndakazowana tezvara vanove vandiripotera vari kumba kwangu nemudzimai wangu vachitakura zvinhu pasina kuti vanga vataurirana neni kana kuwirirana neni. Ndobva vatakura zvinhu vakaenda kumusha. Zvakadero handina kumirira ipapo. Ndakazotsvaka mudzimai wangu kuti ndingataura naye sei. Ndobva ndataura naye ndikamunyengetedza tikadzokerana. Tadzokerana ndakaenda kunogara mumusha kwana vatezvara kunogara tezvara ivava vandiripotera. Ndobva ndanogara ikoko. Tikakonanezve nemukadzi ndiri ikoko. Ndobva ndasumuka ndikasiya mukadzi mumusha mavatezvara ndikauya ndikagara kukadomo. Ndagara kukadoma vana vanga vari kumusha kwana tezvara vandiri kutaura navo. Ndokwavanga vari. Ndingangoti panyaya yeroro ndomamiriro azvakaita. Handizivi ndingaenderera mberi here panyaya yevana yataura. Apa ndanchitsanangura yeroro. Taura izvese. Panyaya yevana mambo wangu. Ichokwadi kuti vana vanga vari kumudzimai. Ndasiya vana kumudzimai indichigara kuno kutaura. Vana vangu ndaivaitira zvose, ndaibhadhara school fees, vachidzidza ikoko, ndaitumirawo chikafu pamwedzi chevana chekudya, ndaitumira. Ndichiita izvozvo, ndichizama kufona semunhu akanga asingakwanisi kuti asvike mumusha kunoona mudzimai nekuti ave nemumwe murume. Ndakambotaura naye ndikada kutemwa nemabhemba nevakomana vemabhemba vane umwe akanga amuroora waaigara naye. Izvozvo zvine ripoti iri kukadoma polisi yekuti ndaida kutemwa nemabhemba. Ndikaenda kunoripota kupolisi yekukadoma kuti ndine vana vandinavo nemudzimai. Asi ndiri kuti ndikafonera vana maererano kuti nditaure nevana, ndiri murume wacho ari kuti ari kuda kunditema nekuti foni yandogona kutaura nayo chete nevana ndiye mudzimai iyeye. Ndobva ndithreatena murume wacho kuti ari kuda kunditema nebhemba. Zvakadaro ndakaendesawo nyaya yacho kumapurisa. Mapurisa akati ndakuudzete kunogara ivava kwapinga, munotaurirana, vakutorei mutaurirana. Ndakaenda ikoko ndobva ndanotora Dorothy Tembo akauya kumapurisa tikataurirana. Tataurirana ndobva ndadzokera kubva ipapo vana vanga vachingove ikoko vachienda kuchikoro vachiuya kwandiri paholiday. Zvadaro patemu yapfuura iyi, temu iyoyi yapfuura second temu yevana vechikoro, vana vakabva vauya kuholiday. Nditarire marepoti evana kana kuti performance yevana. Takanga tambonetsana zvishoma panguva pfupi nenyaya yechikoro yeschool fees yevana. Vachiti handina kutumira school fees, ini ndakatumira school fees. Vakati handina kutumira, asi still takangozoibhadhara futi school fees yacho kadei. Saka zvadaro vana vauya ndone ndichibvunza mwana waita namba ani. Mwana aiitawo namba 1 akuita namba 22. Ndikaona kuti mwana haachaiti zvechikoro. Kudai environment kana kuti inyaya yechikoro chacho maari kudzidza. Zvadaro ndakafunga kudzidzisa vana, kuvabvisa, kuvaisa kwandiri kugara ndichivaendesa kuchikoro. Ndobva ndavachinja chikoro ndikavaendesa kuchikoro chavari nhasi. Ndokwandakavaendesa. Pandakatora vana, mudzimai wangu anga asipo, anga aenda kumusha kwemurume wake akasiya vana vari kuno namai. Saka ndobva ndaona kuti vana zvavari kuita kuchikoro hazvichandifadzi, uye vana ndotarisiro yangu yamangwana, vanodawo chikoro chiri chakanaka. Ndobva ndatora vana ndikavaendesa kuchikoro chavari.
Ndakamusendera mudzimai message ndikati ndatora vana ndoda kuvachinja chikoro. Ndimboona kuti ndingavadzidzisa pane chikoro chiri napo. Handina kupindura. Kuzobva ipapo ndatora vana ndakahowa foniwo vane kuna Tezvara vachitaura nyaya dzevana. Ndikati tsano vana handina kutora zvekuti ndiri kuramba kupa mudzimai vana. Asi ndiri kuona kuti vana zvavari kuita kuchikoro hazvichanyanyondifadza nezvanga zvichiita vana vangu. Saka ndatora kuti ndivaindise kuchikoro. Kana ndavaindisa kuchikoro vanongodzoka zvandavanga vachingoita paholiday vanodzoka ikoko. Asi nyaya yechikoro ndo yandatorera vana. Vakandipindura ukati waakuda kundidheerera zvauri kuita. Vakazenge vaakufona nemunhu wavakanga vachifona naye anova ndiye akanga akufambisa nyaya dzedu pakati pangu nemudzimai. Ndobva ndataurirana naye panyaya dzevana. Ndikati kana mai vevana vauya zvingari nani nditaure navo nekuti natsano hatisi kuwanana panyaya dzevana. Handiti saka zvaramba zvichidaro vakazofona vakati usada kundijairira. Ndikati tsano handingakujairiri. Uye kana mai vemwana vandakaita navo vana varepo ndo vandogona kukwanisa kuti nditaure navo maererano nevana. Imwe nemi hatigoni kuti tirambe tichipikisana mashoko. Ndo zvandakataura natsano. Kuzobva ipapo ndaona ndatumirwa Samoni nemusi wechipiri kuti ndiuye kuno kudai. Asamoni vakagona. Chavakagona kuti vanhu vanika kusingawirirani. Munoenda kumatara. Dare ndo munoyandisa vanhu. Ndokudzokanedzisai munzira. Because vanhu kana mamukobereka message hapana ukama unopera. Nyangwe mukaverengana zvinenge hazvishandi. Handiti makao. Isu chatoda kukubatsirani. Vana ndevenyu muripo tu nemudzimai wavo. Ndechekutanga. Chakakosha pazviri. Ndanzwa mutaura zvekwapingu. Ndokwapingu. Ndokwamudzidzana. Izvozvo so takazadza klasi munene. Property yatatora vanhu sinaendesa vanhu. Ko. Nenhawe vanhu vechikoro. Kana vana vawana munhu anoda kuvadzidzisa mhai, musarwise munhu iyeye. Musatorwisa munhu iyeye. Chandingatokubatsirai ndechekuti kana achiramba nevana kuti vange vari mumaoko menyu panguva yavanenge vasiri kuchikoro ipapo mukaona mese mauya kuzounganira nyaya yekuti munhu atora vana akuendesa vana kuchikoro, mese maunganira nyaya iyoyo kunoku munenge muri vasungwa kwandiri. Mutemo unotaura kuti kana muchinge matora vana ma-underage haatorwe nemurume. It's true. But kana atora vana kuti avaendese kuchikoro, tovendi kuchikoro vana munorwoipa vana venyu kana vari vana venyu kuti vaende kuchikoro. What's bad about that? Chii chiri wrong ipapo? Vatorwa vana vaiswa better school. Vana ivava vanochengeta vanosachengeta iwacho kuendesa kuchikoro kuzosara kuchengeta ipi. Hakuna mwana anorasa mai vake kana mozogara kakukudzai. Kuna zvinhu zvakadaro. Nyaya iri kuda pano ndeyekuti vana vaakatora haana kuroora vana. Aroori vana vaakatora. Aivatora sei asina kuvaroora. Ndozvatoda kuti kutaurire panapa kuti mwana uyu anoda so uyu chakati uyu chakati uyu chakati uyu chakati paufo hwavo. Mwana kana aberekwa kunhu akaonekwa kunzi tese tikaungana kuti mai ava vaita mwana apo azvarwa mwana wayo. Handiti makao. Ndo nyaya yatoda kuti tiuye kuno nekuti mukwazha pakupedzesera vatezvara havataurwe navo zviye zvekuti haada zvotsamwa manje ndakotaura nawe kwete vatezvara nyangwe watsamwa zvinenge unotogoziva kuti vatavadzanava beta kutokata foni unzoti wakandikatira foni zviri nani pane kuti kana auya wacho watakabereka naye vanhu mashoko iwaya hatikataure kuna vatezvara haatauri. Handiti makwao. Nyaya yauni nayo ndaona yakanaka manje kwandiri. Ndo nyaya yatonetsana nevanhu mumatare muno. Mukadzi atora vana
musuno uto mari mwezuro. Chitatu papa pakatoya umwe mai nevana vavanenge vatotora vanhu ndatora vanavo ndaenda navani vaida kuvasiya muno kuti vaponere moo dzoti vanoita vasiya pano. Ndikati ko kana murume wenyu arabva kuzouya pano indozoita sei nevana? Amusiye vana pano, fonerai baba vevana muvape vana. Inini mubvunzo wangu wandiri kuda kuti tigoona kuti pakaipa pachona ndepapa. Vana ava vatezvaro vanouya here paholidays kumba? Inofati musoro vana ava panguva yese iyi vaitogara nagoga mai vesu ndo vaigara navo. So apa matikira zvakazoita ndikuti pavakafunga kuchinja mukwacha wangu paakafunga kuchinja vana chikoro hana unge auya kuzotisuma kuti ana tezvara ndafunga kuti yasvika ipa vasingazoti vachauya here kana kuti havauzi iri first time. Aya nhasi mauya kuno zvese zvichaitwa pano chiri homu ukaita zvinhu zvakanaka kubereka mwana kwakaipa here? Taurei dare kwakaipa here kubereka mwana? But haubereki nemukadzi wausina kuroora. Mwana akaberekwa nemukadzi wausina kuroora hazvishande chinhu dare ramako hazviti makwara. Saka toda kugadzirisa ipapo todzokera pekuti raiti vana ava zvavaberekwa mukwata zvaasina kuroora vana havafaniri kuenda kuchikoro here? Ndiani angazvide kuti vana vasaende kuchikoro? Hakuna. Pati nzira yekuti baba vanoda kutora vana vavo ava ndambuya vavo ndimaiga vangadai vakangouya mai toda kumbonzwa imba kanga musipo, toda kumbonzwa mai pakatorwa mwana vana ava kuti pakanzi chii? Titaurei mai. Pamusoro wedare ndofunga ndimai vevanhu vakagara apa. Vana ava ndaigara navo ndichigara navo vana ava sekutsanangura kwaita mudzimai wacho kuti vakagara nguva yakadii vakazorambana vakazodii. Vana ava ndaigara navo ndichigara navo kudaro. Vana ava vakatanga baba vacho vachibhadhara mafizi zvekutanga pavakarambana pakutanga vachienda vachizodzoka zvichiva vagara vese vaivabhadharira mafizi zvakanaka. Chikafu vaitumira ndobva zvazoti fambei vakatanga kusachatenga chikafu vakatanga kusabhadhara mafizi. Ini ndakazosvika pakutoti vakwasha imi muri vana vangu handikunyarei inini kana muchema pane zvanesa ndinangei kuti mama zvakati zvakati. Ndofunga vamwe vacho avo vanotozviziva. Ndaitaura navo kuti oraiti kana muchiti vana izvozvo havasi kuenda kuchikoro vana vari kufamba mukombo munoda kuti zviite sei? Ndarwadzwa kudaro vana mai vavo vari kukanada. Ndaizosvika pakukanda maodzi kuti vana severe vana kunobva vasi kuenda kudi kuchikoro. Vana venyu vanenge vari kukundikana kudzidzisa vana. Zvadaro pane nguva yekutanga ndisati ndatumira maodzi ndaitongobhadhara mari yangu ini ndichizama kuti ivo vakazoendawo kuchikoro vakanowana kuine mari yakabhadhara vanonyatsozva kuti vana vatira kuvabhadhara vozondidzorera mari yangu. Ndikaona ndadaro ndoona zvinetsa futi vana havasi kubhadharirwa chikafu hachisi kuwe. Ndikaona vanabhudhi vavo vakura mwanangu ava vaindudza kuti aiwa tichaona tichodii mama aiwa togadzirisa. Ndikazoona kuti vakuru vacho ava zvekutaurawo zvinenge zvinotovanetsa handina chakaipa chandakambotaura navo vatikura. Ndokubva ndakutaura nemudiku mudiku wacho ichaitozondinzwisisa akati mama nyaya dzevana idzi kunetsa zvamunoona tichirarama ini ndine mhuri yangu saka ini ndakatarisira kuti mhuri yangu ende kuchikoro vana vangu vavanewo zvavanodi zvavanowana. Kana ivo kuti vasiri kukwanisa zvavachandingakuudze ndechekuti handina zvandingakwanise kudi kuita. Ndokubva ndadzokera futi kuna mai vacho. Mai vacho ndopavakazoti severo imi tipei madetails ekuchikoro tione kuti tokwanisa kukanda mari yekupi kuchikoro. Zvechiwa ndikaenda kuchikoro ndikanotaura naheadmaster ndikavatumira madetails ekuti vana vakuendese vabhadharwe school fees. Ndokubva vabhadhara mari ine yabhadharwa yakabhadhara iri yanga ichiri neextra $20. Saka vakakwanisa kubhadhara 2 matems ndobva yaita extra $20. $20 iyoyo ndobva ndazoenda ndikanowedzera ndaona kuti vana vari kugara ndikabva nanowedzera $40 vana vaibhadhara $30 petemu zvokuti izvozvo havana chikwereti vana ivavo. Ndobva nanobhadhara ndabhadhara mari yeyi mukwasha ndopakaenda kanoona vana vava vachinzi havana kudi havana chikwereti.
ndobva atozvinyararira ndikati inini vanhu ava ndakavaonesa kuti ndiri muri vakwasha vangu muri vari uyu mudzimai wake ndiaizofona kamuudze murume wako zvaaona kusina kubhadharwa mari yevana yakabhadharwa ini ndikudachi kuda mari yangu kwasha waikamai chatiri kuda ndechekuti kwasha akazoya akatora vana nzira yaakashandisa achitora vana nokuti vana vakanga vari mamuri akashandisa nzira ipi vana vanga vari pandiri saka zvikoro zvavharwa vana ava vaipota vachienda kumaholidhi kwababa vavo holidhi yega yega vaipota vachienda kana mumaweekends vaienda vana vachidzoka saka musi wazovharwa zvikora bhegi ravo vana ranga rakatorongedzwa kudhara mai vacho vakati mama vana ava holidhi zvikoro zvikuvharwa vana vafanira kuenda kupi kwababa vavo ndikati alright ndinavo vana zvikoro zvavharwa baba vacho taitokomuniketa tichitotaura mama ndichitodzvisa foni yangu madii vana vadii vazodii kusvika ndati vana vasvika pakati ene munovatambira ipapo svika ndazveshuwa mama vana vafanira kuenda kubulawayo saka nguva chaichaiyo ndiandanditochiri ndikati alright hapana chakaipaka vaenda kuholidhi vana ini ndakanga ndine nhamba ndandakatotsiwa nemwana wangu dzemudzimai wavo ndikatofona chibvudza kuti ko vana vasvika here zvikanzi vana vasvika zvakanaka right ndobva tagara musi wacho vatora vana sori ipapo musi wavatora vana vazodzoka kuholidhi vana ndopandakaona mugwasha azviendera kuchikoro nana zvona achitsira musi wacho vakatokwira vese nanamini vacho so ndobva vasvika pedu pamalifti paipayo zvikanzi ndakatoshamisira kudza kuti manguru vanga vari mota ndobva vatochinja mota ndokunosvika pachikoro ndokutora matransfer vana ini kana kutaura nini kana kudii vatora matransfer vana aya ndobva vazofonera mainini kuti mirai parodi nemaripoti ndopandakati kumaripoti aya asivatransfer vana kuvaruzama kudii mainini vacho ndobva vafona kuti ko matora matransfer vana ko mafunga asi kuti vanodzidza kwamuri kugara here zvikanzi ndizvozvo ndaita maripoti ndobva mwoyo wangu warwadza ndikati vatiri kwasha uyu ari kuzama kudii ndobva ndafona inini vanga vachiri mumoti zvikandokufonereiwo makananda kuruka ndobva vaburuka zveshuwa vakafona zvikanzi mama mandichiti kudii ndikati nhai babalini saka ndo maitirwa azvinoitwa here kuti munongotora vana sekunge mukutora pasango vana vamakore ese vana vaigara kuno saka ndo maitirwa azvinoita here zvikanzi kuti pane chii chaitika kuti pane problem ndikati ndochivanhu here ichocho kana makatarisa ndakapinzana nemi here ndochivanhu here zvikanzi handifungi kuti pane problem handingofungi kuti pane problem ndobva ndangonyararawo pana ndobva vaizvimhayo kusaziva kunokunda kufa ndochiva chinototaura ukaona munhu uchiti munhu anogara nemwana iwo svikotora vana makaita kutumira kwavari samazuva yese tikomeketa pafoni ndozvakuda kuti zvinge zvichizoitika iyezvi kuti ivo ndovanenge vachivatumira vachiuya kwamunhu kuholidhi chatiri kuda chatinoda kukoshesa apa inhau yechikoro imi hamufanira kutora bhedheni vana havasi vana venyu imimi hamufanira kutora bhedheni yevana vane vabereki vavo vaviri varito hakuna mutemo iwoyo handiti makao mukwasha atora vana nenzira yaakatora nhasi tinoti abhadhare vana handiti chekutanga kubereka kwaakaita nemwana wenyu ndokwataura kuti tichitaura naye kuti iwe mwana musikana wega wega wakabereka anobhadharwa mupetu itu vana vacho ifuwo munhu then mukomana yake 1 ruzvito zvakutaura vatezvara vataurwe nawo ngokutaura nemunin'ina wako kana mukoma wako nyange ukatsamwa zvidengeni kana vakaiva diki zvidengeni makuna kuti vanhu amene muri parudzi tokunosiyana marudzi but kwenyu kwacho ikoko kutaura chete kwatinozongonosiyana but hakuna mutemo unoti munhu unofanira kutaura navatezvara uchitongo kutaura nani wako akatotaura mashoko asingaiti iwayo asingaite iwayo musingagone kuataura iye anoaziva imunoaziva mombe kuti hanzizvonyani
Makutoatawo. Vanhu vese vakutaura kwemahure handina chandotaura Iwaye kutaura kuti akabereka vana nemahure. ndosaka ndarwadziwa kuyambano kuti ndingave hure ndakangurorera ndakaberekera mukadzi. Mhai ndatotaura taura navatezvara kunga kutaura nani wake nani wese ataura machokwada timombe tarekwa mama vana ivavo kuti vana vako vagozove neugaro, vana vako vagozove neugaro, vana vako kuti vagozove vana vane ugaro, unofanirwa kuremekedza nini? Kuremekedza kuti mwana akabva papi mukuti chiyama kukumbira kutaura baba eh kuti sepanyaya yevana ezvinovana kubva zvavakatura mwana wangu makakwanisa 13 akakwanisa 11 years musi wa13 oto ndakakumbira kutaura nemwana kuti ndimuti happy birthday asi baba vacho akakwanisa kundipindura kuti vatengere foni saka ndotaura navo sei vana vangu vari kune vamwe mai ini ndonomudza kutaura chidzwai amai nhasi muri mudare mudare mamuri muno handiti mudare mamuri matiri kutaura kuti kana murume uyu achiti mamukwanise kutaura nevana venyu then tonyora tsamba kwatinonyora tsamba modzoserwa vana venyu ndandizosere vana vangu hamudi kuti vaya vataure nevana vavo vofona muwatv yevatengere foni mutaura kuti pamusoro nyaya yekutaurika pano pamusoro imomo angatida kuti ndipindurewo plasiku ticha anopa munhu transfer letter yemwana yemunhu asingagare nemwana wofa transfer letter kumunhu auya achikotaura neparent ndini baba vevana avo wotopa transfer letter ticha haana kunaka pamusoro imomo zvese ndasingade kutaura izvozvo panyaya yekuti mwana ana baba kuti mai vagadzikane pavari vanofanira kunzwa vachitaura nevana vavo vana vavo vachitaura vachidini tinavo vana vemudzuru but haurambidzo kutaura nemamai avo handirambidzo kutaura nemwana wangu manje ndinosvika pane mwana wangu paanenge ari pato nyange pakanzi pakadi ndinosvika eziromo tichienda takabata zvinhu zvinodiwa ukaona vanhu vachikuresista kusvika pavari nepamwana kuratidza kuti unongovinga muromo bedzi kana pasina muromo unobva ungadzingwa pavatezvana kuti wauya nepasi nekuzopa vanawo dzingwa unzwanzisaone vana makazona kwani ikwazi taurako kumbirawo kuvene zvekutaura pane zvakazvitaura ndichisiyana ndichibva kwandakanga ndichigara nemudzimai ndichiuya kuzogara kukadoma nekuda kwemashoko andakanga ndaudzirwa mamwe aibva kuna mai mamwe aibva kumudzimai ndakadhisaidha kusumuka kubva kunzvimbo iyoyo nekuti kwakanga kusiri kwedu kwanga kuri kwana vatezvana ndikabva ndikaudzwa kukadoma kwandari kugara izvozvi kwandakatanga ndichingogara nemudzimai ndadzoka ndikagara ikoko vana vakanga vatosara ikoko nemudzimai chandaikwanisa ndechekuti kuti ndione vana ndokunge ndasangana navo munzira ndaiti ndikafona ndoudzwa kwii usafona pafoni pangu kana uchida vana vako uya utore handina basa nevana vako kana uchida vana vako uya udii uya kutore handina kumira kufona baba ndakaramba ndakashingirira ndaitumira mari yechikoro ndichibhadhara iyeni uyezve chikafu ndaitumira mwedzi woga woga chikafu chakandimisa kuti ndisatumira mari yechikafu ndaida kutemwa nemabhemba vakanga vachidanana nemunhu anokorokoza anoita zvechikorokoza mukomana wokwaChinyaure akanga achida kunditema nemabhemba ndafona pafoni pavo vakanditi
wakambohwa here nezvekutemwa? Iyoyo ine ripoti iri kukadoma rural nekukadoma rural iri kwaro polisi kunonzi kuzeti. Ndikamira ndikaudzwa mashoko ekuti une chikafu chawakambotipa kunoku, kalkuleta chikafu chako kuti ndechemari chawakambouyisa kuno tikubhadhari. Ndobva ndamirawo. Ndachada kubatsira hapo hama yangu. Nhasi ndoda kutibatanidzana nekuroora vana vako. Handiti hongu baba. Wakakwira muti nekumashizha. Wakatora vana usina kuteedza mutemo unoti chii. Iye zvino unofanirwa kuita inonzi application yecustodianship yevana. Handiti mareasons aunga uchitaura apa iwana kupisa vana vako pachena. Handitika kumwe unozomhanya kukwira muti nekumashizha, vati unozotoburuka chete wototangidza kukwira muti nekuhunde kwawo uchienda. Vanhu vakakuona udenga uko vasina kukuona uchikwira muti umu vanoti mashura. Handitokwa. Saka nyaya iripo iye zvino handisida kubatirira panyaya yevana iyoyo. Handisiri ndinopa munhu vana vake kuti yotora vana vako. Handitika kuti murume ngaatore vana. Dare rino rinonzi rakatora vana kumukadzi rikapa murume. Kana kuti dare rangu rakatorera murume vana vake richinopa kumukadzi. Ndienda kupinda pane imwe nyaya inotonga munhu papa. Handitokwa. Panoda kukubatsirai ndepekuti iwe nemudzimai nemadzitezvara akwa hamusi mhandu nemhandu. Chiripo panoda kugadziriswa pakatadzikwa poga kudai. Handitokwa. Inini pangu pandabata ndepekuti ndanzwa kutaura kwako wataura wega ukati ndakazotaura kudai kuda vatezvara. Handitika ndati unobhatara munhu. Handiti mutemo wedu kuchivanhu, mwana musikana kana uchimuroora imombe mbiri chete, $300. Ukabereka vana vako 50 unosvika kuti times 2 mombe, uyo dzake 2 mombe. Handitokwa hatina limiti pakupa mutongo iwoyo ezinomu vana vako uri wakavabereka. Handiti because koti imwe neimwe ine monetary jurisdiction inoti gaida kuti aiwa hatifanira kuzobhatata munhu tichienda kunosvika apo. Handitokwa kana tichitaura nyaya yekuti unofanira kubhadhara mombe ngana. Handitika dzinotoende chudu tinototuudza kuti rati kana ari mwana musikana imombe 2. Kana vana vako varipo 10 varipo 5 nongokuudza kuti uri kuroora vana vako nemombe ingani? Nemombe 10. Kana vari vana vako 10 vakomana uri kuroora vana vako 10 mo. Kana vari vasikana 20 mo. Handitiwa vanhu ndo mutemo wedare redu rechivanhu. Ndo mutemo wedare redu rechivanhu. Makuna kuti utaura ndingavanga baba wako wotokwidzwa izwi uchitaura nababa wako. Kana kuti uri kutaura nambuya vakabereka mukadzi wakocherana naye mumba mako wokoshiwa kuzoti aiwa mai vari kutaura navo mashoko aya inhau yekuti havana murume here pamba inopa kuti wakuwasha vazodherera mamai emadzimai avo. Handitokwa zvinonetsa zvinhu zvakadini zvakadaro. Saka unobhadhariswa wai nedare rino iri pachiitiko chiri apapa ipfuma chete yandaona kuti aiwa chinhu chinoitisa kuti uve munhu ane chiremerera muvanhu avo inhau yekuti uziva semukwasha akaroora musha mavo. Handichakurodza ndichiti bvisa tsvagirai kuti jawakabvisa chakazodai aiwa inhau yekuti takutarisa kuti chii chauinacho kumukadzi wacho akaenda iye vana. Handitokwa 2 4 5 nemukomana 1 more plus 1 yemakuna newaya $1,900. Noti mombe yedu is $300 mudari, wai yedu is $100.
Saka wakati 6 by 3 it's 1,800 plus y 1,900 zvinoya rini pamusoro ino taura ndanga ndichida kuziva ichokwadi pane zvanotaura zvose ndandakazviteerera zvamataura nazviwa uye ndichazama kutsvaka nepose patinogona napo kuti zvinhu zvamataura zviitike asi urikuona resiti iri kubuda padzapa ndanga ndichi tarisa murume uyo handichikunongedzera neresiti ari kubuda padzapa mukatarisa panze pane mombe dzinotovakwa hatisi wekuti taura kuti ndichaedza tati zvinoya rini it's you who knows where you get money kuti mari yangu tinoiwana zvakadai mambo ari kubvunza kuti unounza mombe rini mambo ndanga ndifunga pamombe dzangu 6 ndisati ndaenda kumombe ndanga ndichifunga kuti hwai yenyu ndosiya ndabhadhara 100 US yehwai nemombe imwe chete ndozobhadhara ndichidai ndonzi mapayment plans handitokwana atidi kuzoita fedha ndingi yekuti takutsvaga kuti vakomana vedu voita sei ndinobvunza iwewe ndionotsvaga mari ndionoziva source of income ndionoziva kuti ndoiwana sei handiti hakuna mutemo wekuti dare ringatobvunza kuti unozviuya rini ndinongokuudza kuti right 6 mombe 7 days kubhanasa hatingadanano matare echivanhu aya anoda kutaurirana tisingabve munomu takapanana shungu dzekutsamwisana chikumbiro changu ndechekutoyo kwauri kuti wanzwa zvatataura chimwe nechimwe chedu chinonyorwa peposi kuti wachibhadharirei hatingotaja munhu kuti kwanzi bhadhara mombe 6 dzisina rizivo mombe 5 ndedzevana vako kuratidza kuti uye kukubikira kuita sei nekuita hapana zvatiri kutaura kutaura zvevanhu vakarambana hatitaura zvevanhu vari kugara vese tichitaura zvevanhu vari kugara vese tatibadzite zvonatipe industry tione kuti nguva chakabvisa kusvika papa right toda kuti kubva kusvika apa kusvika musi wakati unongobvisa ndo zvatinoita saka tichirodzana kuti vanhu vakarambana aiwa tidarana tuvhuriwo windo shamaliwo rakumawindo vashame chakuta vanhu vakafe kutsvaka akakumirei musoro ndakatiofika pane ndambotaura kumashure kuti mudare mangu chero kumashure chakanga chakandimisa panga pane makakatano ababa vanove vatezva nhasi dare kutaura saka ndakida kuziva kuti kana kunge mukuwacha ukaona uchida kupindira munyaya dzemumisha yevaridzi iwewe nyaya yako yezvino yasiyana nekuti mairodzana mega nhasi uno une accountability because unenge une mareceipts yekuti ini ndakaroora kwamambo kai handidi mukadzi wacho nandiyeyarapo ane rekodhi wako achitaura kuti akazodai apa akazodini ndikadai apa iwo usikuroora mukadzi maniu hama dzako dzawai nadzo ndedzipi muno mukoma wangu mukoma muruzi ndo zvatutaura he is not marrying mukadzi handiti munhu zasi kubhadhara roora ari kuroora mukadzi ari kuroora vana muruzi nzwisisa zvatutaura vana vakabereka nemunhu handiti vana vakabereka hasi kuroora mwana uyu akabereka vana ari kuroora vana vake vana vachona munovaroora kune baba avo vakabereka uyu mwana kana munovaroora kuna baba vakabereka uyu mwana uyu vabereki vake vakaningirika yes sure atirandi kuona vana vedu totoona nevana vedu vanidikavana vedu asi pachatinosvika ndechekuti hamene kuti muchatisungurira kusvika pano vatezvavedu ava vana baba vavo vari
Saka tinoda kuziva kuti mombe dzedu dzinoenda mumusha musirime kwababa here kana nekwababa. Ipapo tokuziva kuti usamambe upi. Imimi mukutaura zvakanaka ngativabatsire. Ngativabatsire. Nyaya yekutaura is a very important issue. Vamurangana. It's a very important issue. Amai, ndimi vakabereka mwana uyu. Handiti. Vana vakurohwa nemukuwayo. Imimi ndimi mune mwana uyu. Ndimi munoziva baba vake. Parikuuya mombe dzavo ava kwacho. Munomuda vasunungurei. Vazive kuti mombe dzedu zvadzabva panapa. Tadzipa ambuya ndowamunoziva ka. Andati zvaitwasa. Munovaziva. Ini mutapana pana katomira baba vangu. Kuya kwandeta panapa pana chavasikuziva, siri kuziziva. Kozi makagara mukatotiratidza zvamunhu. Hapana chavasikuziva, nyangwe musiva anoti kauye panapa vanongokuya. Hapana chakauya. Inzwai. Inini pachivana. Paipa munhu ndozinzi ndandiri kwamambo. Ndazorohwa dzimwe mombe mbiri nhare. Inharo yoda kutsanangura uhure hwevamwe vanhu. Hakuna chivanhu chakaidaro vakuwacha chekuda kupinda. Imsema mukomana wasiyabhadhara mombe muno mumusuya uyu. Andonyaya yakanga ichitinetsa nayo panapa. Auya kuzobhadhara mombe dzekuroora pano. Anoda kutoti saka dziri kumombe dzana dziri kuenda kupi. Hatidaro kuti vanhu vakomana. Bhadharai zvenyu muchene. Toona kuti anouya pamuri imimi. Munobvunza kuti ndikafa nhasi inini tese tingafa. Nhasi tikafa nhai tuko ndiani? Ana mavedzi. Tese tingabva iwe ungafe nhasi wofa. Indobva ndafa. Tese topera. Mapepa ayobva apiswa. Imi hakuna zvinhu zvakadaro. Unzai pfuma yekuroora vana venyu. Kana maroora vana chandiri kuda endai muzvirereke pamusina kufambisa basa zvakanaka. Motorana imi vana mavedzingi nemunun'una nemukoma mobatana moenda kuna tezvara chakatadzika. Apa pano zveshuwa para kufamba zvakanaka. Takatora vana zvikunzo kwemutemo. Handiti makwana. Because ezvino inini I can sue the headmaster, the one who provide mukoma wenyu kana munun'una wenyu with matransfer letters. Kuti kwaiwaipo matransfer letters enhingi yechikoro akanga ari ani. Who was he? Handiti makwana. Saka hatifanirwe kupinda munhingi tichikonzera kukanganisa ukama hwenyu. Handiti tinofanirwa kupinda tobatsira kuti aiwa pakatadzikwa. Tikapa bhuko kuti hashuwa pakatadzikwa. Munhu wamakatadzira anosununguka kuti next time aiwa tiri kuda kuti titi isusu kana mwana akuda kuuya kuholiday ngavadii ngavauyiwo kuholiday. Chakaipa chipi? Pane chakamboipa. Saka chinhu chese chinongopera nekutaurirana. Vana mavedzi 6 mombe kuna atezvara. Wai kuna mama. Saka iyi nyaya kungoti ine pamwe panoda kuti timboedzesera kana kupati mvitano. Noti vatezvara vakwanja vatiinawo mazuvano mabhuku here hameno vanokapinda chivanhu zvachinototaura makuna kutsanangura kuti mwana uyu hasi mwana wababa vangu. Muzvinzo zvandiri kutaurira vakomana kuti utaurire dare rechivanhu uyu hasi mwana wababa vangu. Muno imombe straight kutaura patoko iwayo. Uri kuchitiudza zvikwezvinhu pamusoro pamai vako vakakubereka. Handinopanza kungoti hasi mwana wababa vangu. Dai manzwa yedzimba ndo matinodzidzira hasi mwana wababa vangu. Ini hasi mwana wababa vangu. Mwana wa amai. Amai vakagara patudzwa sone vanhu isobvatati mombe mazopa amai kudare dzamamutadza kwa iwe mombe matadza kwa
hapana chinomborwadza inawe kuora vana venyu kuti kana makagara navo vanhu handiti hakuna munhu ane daka kana godo navo. Mombe yehumai haichati vemudare rinei inochengedza yoga yakafanana nengozi. Mukabva munhu achikutadhai ngozi kuti bhadharai mari yakati yengozi ezvino pane munhu akazvisungirirapo ndikavati huyai muzotaura kuno zviri pamutemo vakati hatiite kwakaita nhuku dzikanotema muti dzikapisa dzikaita sei sei handiti nhasi vamwana akagara ipapo achitaura kuti right nyaya yedu yadi yatata akabva kupasi mari mwezuro akapuma akazvisungirira akatorwa nevakomana vepuropuradza vakaita zvavakaita ukati mambo ari kupenga vamwana akagara mwana akagara kwete zvekuti munhu akatakurwa akaiswa mukopini akaenda vamwana zvakari chendero zvakari ziva just imagine vanosvika sei pano nditi makwana nyaya tiri kutaura vana mavedzero ndekugara pasi moronga kuti vakomana ngatipei madzitezvara pfuma yavo togara nevana takasununguka. Haisi nyaya yekuti tingaroora mukadzi ari kunomwe mukadzi anomwe kunomwe murume aiwa haisi nyaya yekuroora mukadzi mutoora vana venyu ngatokuudzai mutongo yakona ndopatakasvika pamusoro yenyengetara ichi chikumbiro changu ndokubva kutotsvaga mari yevana vechikoro ivavo vandanga vari kuchikoro vaviri. Saka ndanga ndichikumbirawo kuti kunosvika musi wa 20 November ndinge ndambo handishandi ndinge ndambozamawo kupatarira kuti ndiwane mari yeusaiyeuti handina kwandingoshanda kuenda kubasa saka yemombe yatozoona after 6 months. Right. Isusu kana munhu achinzi anonoka kubhadhara payment yedare mazuva edu anenge akawanda ikutwana chinhu chinongonditsamwisa chete mudare ndechekuti isusu ya very open terms yekuti hatiwanzi kuda kushandisira vanhu simba pamudare nekushanda tichiti chakati bhadhara mumazuva akati chakati bhadhara mumazuva akati tinova zvaandastenda kuti tese mari inotinetsa hatina katukanziyo nedare tanga tichikumbirawo kuti mari kana kuti mombe zvinouya dii dzinenge dzakawanda pakudzitaura mombe nemari yachona pakuitaura mari asi dare rinoda kurongerwa newe unotsvaga mari ndaandi kufungidzira kuti mari yangu yekutanga mambo musi wakati nouya neyakati ukabva mombe dzangu tu ndozoisa payment plan yangu kuti ndichange ndichibhadhara so mukusoma dare rinotambira saka rikangofunga kuti kana munhu achinitaura kuti panhasi musi wa17 kunosvika musi wa20 ndopana kubhadhara chirini imari yamambo ko mari yemunhu waakatadzira anoda kuzoibhadhara rii taura kwauda kuzoibhadhara iwe unozobva waenda kuSouth Africa ndozvakutemba maybe kwete ndikugara muZimbabwe ndave nemakore anokwana matatu. Saka kana uri mwana wedu uchigara nesu unoita zvinhu zvekuti tisazokunyadzisa mumaraini maunogara nokuti unonyara unotozonodedza vamwe kuti avakomana vemuona wasara uchirara pasi. This I assure you tidi kusvikira napakudaro tiri maZimbabweans vana vechisizulu tese tiri kuita dare redu rechivanhu
ngatiyananisane tichiremekedzana sematanda. Ndakutsanangurirai kuti musarasika, hamusi kuroora amai avo, ndova makaramba mukavasiya vakanotorwa neumwe murume, imukatorwawo mumwe mukadzi. Nyaya iripo, mukadai muchiti kana muchiuya kumatare musasiye vakadzi venyu kudzimba mune mana avo. Angadai ari mumwe achinzwa kuti hausi kutaura zvako zvaunoda. Kana vana ivavo vachivatuma mvura kumba kwako, ivavo vana ivavo unofanira kuvatuma mvura aizoti ndakaroora vana vangu. Ndakaroora vana vangu. So, nasi 17, musi wa 31, patine wedare panapa. Yes, musi wa 31. It's 2 weeks up. 2 weeks. 400 years. Was always a payment plan. And once upon its map, $200. And I put it up about $400. Oh, any 100 years. Why your mambo? The more paying one. You put that on the one. Kuratidza kuti zvazvinokupai mazano ekuti endai mutaurira nevanhu ava nenhau yevanhu. Nhau yevana inosungisa mudzi wevana. Wotoramba sokushonda sungirwa vana vangu. Hatidi zvinhu zvakadaro. Tocheka ukama pakati pevanhu newe. Wezvamune makuda kuti mutadze kuchengeta vana kuti makandisungisa ndatora vana vangu. But unotedza kutenda. Handidi kushoshoма ndichitaura nyaya ndendasvika pandapa mutongo ndakubvunza munhu kuti unozviita rini. 14 days vamusema wari mombe yekutanga ndehwaya mama 5 wozokudza kuti anozvibhadhara sei. Tamboratidza kuti mabva kudaro. Monomira akomana kunomira tomira kuti ngazomira kuti mimi baba vanotowaziva mira ine kuona ngati ikura vana vimba